Mamuka sei mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZimFacebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai: kana muchida kunditumidzira maconfessions enyu munongoti @brothernash kuTikTok kana kuti kuFacebook. Hanzi Brother Nash, please post my story. Itai zvekundihwandisa musafe house chaimo kuitira kuti vanhu vasambofa vakandiziva zita rangu kunyange zvangu ndashandisa ghost account. Ngoma Nash, ndine imba yakanaka kwazvo, but even though ndine imba yakanaka muno muRandburg, but mukoma ndinorarama ndichitotya nekuda kwekuti rufu rwuri kugogodza pamukova wangu siku nesikati. Zita rangu ndinonzi Shepherd. Between 2017 and 2018 zvinhu pazvaipisa muZimbabwe ndainge ndiri rana. Baba vangu vainge vari rana, baba vangu vakazoshayika, then ndokubva ndachizongoramba ndichingoshanda sarana zvainge zvichimboita baba vangu. Ndainge ndava rana weumwe mupolitician uyo wandichati ainge ari wekuG40 faction kana muchiziva. Saka ndainge ndiri umwe wevamwe vainge vari pedyo. Baba vangu vainge vakandiudza kuti ndaifanira kuti ndige ndichienda kuDubai kunorana mamwe mabusinesses ake, asi zvekubuda muAfrica ndainge ndisingadi. Plus kana muri mumari, Africa inotonaka kutodarika kuenda kumhiri kwemakungwa kunenge kuine racism. Saka muZimbabwe tainge tiri mamillionaires mukukura kwedu, because baba vangu vaipiwa mari vonzi chishandisa mari iyi then wozondidzosera mari yangu kana ndava kuida back. Saka takangokurawo tichingoziva kuti baba vaiva munhu ainge aine mari yakawandisa. Lifestyle yedu yatainge tichirarama, tairarama kuita sekunge vanhu vatori kuAmerica kana kuti mafirst world countries, kunyange tainge tiri muZimbabwe. Chinonzi kana pothole tainge tisingachizivi, kana Harare yedu yatainge tichiziva yakatosiyana neHarare inozivikanwa nethe rest of Zimbabwe. Kwedu kwatainge tichigara kwainge kusina masuweji anobesta, kusina mapotholes, kana magetsi aingogara ari ngwengwengwe. Kana uchinzi uri kubuda munyika, kungobva kwedu wakananga kuairport and hauna kana pothole raunosangana naro, so you'll be living in your own country. Baba vangu vainge vari rana, ndikavawo rana. Saka akabva achizoti mushure mekunge baba vangu vashayika akati ndava kuendesa kuSouth Africa, asi baba vangu vainge vakanditi usaenda kuSouth Africa because kuSouth Africa kune crime yakawandisa, unokwanisa kuzourawa nekuti kuSouth Africa vanouraya mabig businessmen, especially kana kuri kunzi unenge uri muforeigner unokasika kuenda patarget. Saka ndakazongoti South Africa iripo ndipo pedyo nekumba, hatina kunge takaziva kuti painge paine zvainge zvichazoitika mupolitics. Even though ndainge ndisiri involved mupolitics, but taitoo kana tiine mari taingoisawo mari kwatinenge dzichifanira kuti dzinge dzichizoenda. Saka ndakabva ndachizouya kuno kuJoni, ndikabva ndachizogadzira kampani yainge yagara iriko nechekare yandainge ndakaregister ndichiri kuZim, and I was the director and another woman was a director as well. Ndauya kuno to settle down, ndipo ndakabva ndachizotanga kuita zvematenda, and mamwe matenda acho ainge ari ekusupplya diesel mumaprovince akasiyana siyana muno muSouth Africa, but zvinenge zviine matenda mukati zvekuti panenge pachibuda mamillions nemamillions. Ndainge ndichigara hangu muno muJoburg sezvo mahead offices ekambani yangu ainge ari muno muJoburg. Mari mukoma Nash yaipinda yainge isingaverengeki, zvokuti unongotarisa namba inenge yakanyorwa kwekutanga, kana ari 10 utoziva kutoti it's 10 million because maziro acho anenge akawandisa. Saka ndakatanga kuchirana mukoma Nash ndichibata mari ndichinakirwa, ndipo pandakatanga kuita lifestyle yekuita kumbopanze semunhu ainge ava muJoni, ndichienda kuna Sandton kuma VVIP clubs, ndokwandakazosangana nevakomana ava vema all white parties including Chinimbi.
muna 2018 ndakaita mhosva huru, ndakatora 4 million kubva kune mukuru wangu. Saka izvi tainge tagara tichizviita, marana anozviita. Unotora mari, kana watora mari then wobva wachizoishandisa, asi mari iyoyo mukuru wako kana ava kuida unofanira kuti unge uchizokwanisa kumupa mari yake. Ndatora 4 million kudaro ndikainvesta muforex ndichifunga kuti ndichaita double. Brother Nashi, forex yakandidyira mari yose mukati mevhiki rimwe chete. 4 million was gone. Ndakatanga kudedera nekuti ndaiziva kuti politician uyu haatambi pamari yake, aitogona kundiuraya kana kupfuudza upenyu hwemhuri yangu. Umwe usiku, sezvo ndainge ndava munhu ainge ava kuita zvekunwa doro, kuenda kuma all white parties, ndakati ndiri muclub muSenton ndainge ndichitochema neshungu because ndainge ndadhakwa. Saka ndakangotanga kungoyeredza misodzi ndichitanga kufunga nhamo dzainge dzakatarisana neni. Saka ndainge ndiine shamwari yangu uyo wandainge ndava kuwirirana naye, wandakasanganawo naye mumaclubs ekuSenton. Saka shamwari yangu uyu ainge achinzi Takura. Takura ainge ari rana, but iye basa rake aita zvekusmugla diesel ravamwe minista richienda muZimbabwe, uye zvekare ainge ari muinner circle yaJinimbi. Takura akanditarisa akati, Shepherd, unoda kubuda mumatambudziko ako here? Mazuva ano mari haishandirwi, mari inotoita zvekutonamatirwa. Ndikati muchinda uyu ari kundiudza nezvaJesu tiri muno muclub zvine basa rei? Because inini chandiri kuda, ndiri kuda mari yekuti ndinge ndichikwanisa kuita patch up pa 4 million iyo yandakadyirwa neforex trading. Akandiudza iye kuti painge paine contract yavainge vakasaina, akazevezera akati contract iyi vainge vakaisaina nana Jim Nimbi nevamwe, uye aigona kutaura naGrandmaster wekuNigeria kuti inini ndinge ndichizopinda. Ndakanga ndapererwa ndikabvuma. Mukomanashi ndakamboita chinguva ndichifunga nezvazvo, but situation yainge iripo yainge isingachadi kuti ndinge ndichita zvekuverenga mbabvu. Ndaitofanira kuti ndinge ndichitobvuma whether I liked it or not. Running a business is not easy. Kana uchida kuromba, tanga business. Kuromba kwako kunenge kwava padhuze. Munhu anongozvishandira asina business, kuromba kwake kunenge kuri kure, because anenge achingowana pay yake, kunyange zvikanzi anenge achiwana salary inenge iri shoma, but at least anenge achiziva kuti at the end of the month anenge aine salary yaanenge achiwana. But iwewe kana kuri kunzi ukatanga business, kana wakusashandira umwe munhu, ziva kuti mhuri yako inokwanisa kungofa nenzara, nekuti everything is now depending on you. Pakangoitika problem business rako, mhuri yako yotofa nenzara. Saka kuromba kwako kunenge kuri padhuze, because unenge wava nefear yekuti I do not want to fail, because zvechokwadi vanenge varipo avo vanenge vakamirira kuti unge uchizodona, ende kudona kwako kunozofadza vanhu veruzhinji. Saka kana usina strong backup yakasimba chaizvo, usatombotanga business, because unoromba vanhu vakatarisa. Ndapererwa kudaro ndakabvuma. Takazosangana muSenton. Grandmaster akanditi, ndichakupa millions and more millions, asi yeuka upenyu hwako hausi hwako, hunenge hwava upenyu hweshrine yangu. Your contract and that of your other brothers, ainge achireva vana Jinimbi, vana Takura and the others vainge varimo mukult iyoyo, anzi it will end in January of 2027. You have 8 years of glory, then you pay the price. Ndo mashoko chaiwo akataura akati, you have 8 years of glory, then you pay the price. Ndakasaina neropa rangu Bronash mushure memazuva maviri ndikawina tenda yegovernment yainge yakarwirwa nevanhu vakawanda. Ndikabva ndakasika, ndikabva ndabvisa chikwereti chiya che4 million, ndikasara nechange ye6 million. Ndakafungidzira kuti ndainge ndapona, ndisingazivi kuti ndainge ndatozvisungirira patambo yakabatwa nemweya werufu. Iye zvino tiri muna January 2026, uye circle iya yecult yedu yese iri kupera. Tese takasaina, mukomanashi takasaina tainge takawanda.
hanzi tainge tiri 12. Vamwe vakasaina before inini, asi vakawanda vakaenda vakapera kufa. Asara ndini neumwewo murume uyo ari kuCape Town anoitawo zvemabhawa uye zvekare anosponsa vanhu, neumwe mukomana wechidiki muzimba, apa ndikutaura maZimbabwean, uyo ari kuAmerica, anozivikanwa nekuita maall white parties ikoko, achishandisa ropa revasikana maZimbabwean vanenge vari around 19 to 23 years, neimwe mbinga yechixhosa yemuno muSouth Africa nemamwe maNigerians maviri. Chinhu chiri kundityisa brother Nash ndeichi, inini naJenimbi takanga tisiri shamwari dzepedyo, takasangana katatu chete mukupenyu kwangu. Kamwe chete papati, it was an all white party muJoburg, but it was a very VIP. Uye zvekare kaviri kuZim, there was this other event kwandakasangana naye, and then at another party. Even kutoziva zita rangu, I doubt. We were just introduced in Senton tiri kuparty, ndikangopiwa ma-introduction. Since we did not have the same business plans, there was nothing really for us to talk about. So after my intro, ndakabva ndangotorwawo nevamwe vasikana vaviri tikaenda tikanogara kutable kwedu, and we started enjoying. Saka zita rangu I don't think kuti ainge achitomboriziva. Saka kubva muna December 2025 chipoko chake chiri kuuya kwandiri manheru ega ega. Anouya akapfeka suit iyo ainge akapfeka apo pandakasangana naye kekutanga muJoburg. Anenge akachena mukoma. Iye anotaura nemazwi evanhu vakawanda, maNigerian, maSouth African panguva imwe chete. Anenge achiita sekunge ndiye anenge atumwa kuuya kuzondiudza izvo zvandikufanira kuti ndige ndichizoita. Chiso chake chinenge chistomborina kana hasha. Anenge achitotambanudza maoko ake. Paanotambanudza maoko ake, anenge achitonongedzera kune imwe wachi yake yeRolex yegold. Anonditi, Shepherd, nguva yako yakwana, contract iri kupera, tsvaka musikana wekuzofa naye muna 2027, gore rimwe chete, because we do not die alone in this circle. Mashoko iwawo ekuti tsvaka musikana wekufa naye ari kundipedza simba. In 2027 contract yese yecircle yedu iri kuzopera. Inini ndiri kuona mazuva acho ari kuita sekunge ava kutanga kumhanya. Mukomana ari kuUSA uya akatondifonera gore parakatanga achiti paNew Year paakahosta this other party, hanzi Shepherd pane munhu ainge akapfeka zvewhite uyo akange achifamba mumansion yangu usiku hwose. Tese tiri kudedera nekuti tinoziva chibvumirano chatakasaina naGrandmaster. Haukwanisi kuti unge uchizodzoka kumashure. Jenimbi uyu ndiye atova messenger wevose vari mucult, nekuti ndiye aiva face yezvose. Iye zvino ari kudzoka kuzotiunganidza kuti tibhadhare chikwereti. Mumba mangu mukoma ndinoona mayoung boys, even though pakuromba kwandakaita handina kuromba nemayoung boys. Vasingazivi kuti chii chinonzi mayoung boys. Mayoung boys ndo zvikwambo zvemuno muSouth Africa zviya zvinoba mari, mungava muri mumabhengi kana kuti mumashop. Asi zvimayoung boys izvi ndinozviona zvichitofamba mumba mangu. Brother Nash ndoita sei? Pane musikana uyo wandiri kuda kuroora. Musikana uyu ndichangomuroorera kuti ndige ndichizofa naye. Asi ndinoti kana ndakamutarisa, I feel so sorry for her. She is studying here in South Africa. Help me with your advice, because I am honestly losing my mind. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma Shepherd avo. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi kunyangwe ndiine imba yakanaka, but hanzi rufu runogara ruchigogodza padoo repamba pangu. Zvakangoma hazvo veduwe. Ngatitaurei navo mukoma Shepherd mucomment section. Rekidzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi brother Nash kwamuri ndinoti ndapota itai anonymous. Zita rangu ndinonzi Chipo, ndine makore 25 years ekuberekwa. Ndakakurirawo muMbare
tiri vashanu kumba kwedu tainge tichirarama nehuvhenda. Amai ndivo vainge vachiita zvekutengesa. Saka ndakabva ndachizosangana neumwe mukomana uyu ndakasangana naye paInstagram, ndichangochinjawo mazita ake. Mukomana uyu ainge achizviti Timan ende ainge ari mbinga yelevel riri pamusoro-soro. Akandiudza kuti iye ainge achigara muJoburg. Mukoma ndakatoshamisika because ainge achifamba nemotikari inonzi G-Wagon kana muchiiziva, uye aipota achiuya kuZim. Aiti kana auya kuZim mukomana ndakambosvika pakutoboekana mushure mekunge taenda kune imwe club. Aita zvekutema vanhu nemabricks emari. Ndikati iwe hauna budget here? Because ndainge ndava kutozviona sekunge ndainge ndichazova mudzimai wake. Timan akanditi chipo, ndinoda kukuburitsa mumadhaka. You are too poor and you are very beautiful. Ndoda kuti unge uchizoenda neni kuJoburg. Ndinokuvhurira boutique rako wega. Brother Nashe ndakafungidzira kuti minamato yangu yainge yapindirwa naMwari. Ndakabva ndachizoenda kuSouth Africa. Pandakaenda kuSouth Africa mainge muri muna August of 2024. Ndasvika muJoburg ndikabva ndachizotanga kugara naye. Tainge tichigara mune imwe mansion inotyisa kunzvimbo kunonzi kuBryanston, hameno kana muchikuziva mukoma. Timan ainge achindibatsira pane zvose zvandainge ndichida ende aindibata as if I was his queen. Ainditengera zvese, mawig ema 20,000 for the first time in my life, kupfeka wig ye20,000 mumusoro mangu, kwaidzo hembe Gucci uye zvekare nehembe dzinodhura. Aiti iwewe ndoda kukuisa pafeeding scheme and ndoda kuti unge uchizonyatsokuita chidhafu but uine nice body shape. Ndaitengerwa zvokudya zvinodhura. Ndaingodya zvinhu zvekuWoolworth chete, kunoshopa grocery kana re20,000 muWoolworth. Asi painge paine chimwe chinhu chainge chichindishamisa. Mukomana Timan uyu aiti kana tava panguva dziya dzekuti tinenge tichiita bonde, Timan airamba kuti tinge tichiita bonde takatarisana. It's either iye aiti ndipire gotsi kana kuti taingoita takaita style iya imwe yekuti mukadzi anenge akakotama. Ainge asingade kutarisana neni, uye zvekare usiku ndainzwa kuti paside pangu painge pasitomborina kana munhu. Ndaiti kana ndikapepuka chaindishamisa mukoma, iye aibva avhunduka. Aibva ati waonei, achindibvunza kuti ndinenge ndaonei. Saka zvaindinetsa kuti sei ndichiti kana ndiri kuhope ndinenge ndichitonzwa kutoti paside pangu panenge pasina munhu. Timan anenge abuda aenda kunoroya. Ndozvandaifila munyama dzangu ndiri kuhope. Saka ndakazomubvunza one day, tainge takagara, akandirova mbama mukomana akati usandibvunza nonsense. Tainge takatogara tichitofara tichitoseka because tainge tichitoona these are the romantic comedy. Ndikati asi ndiudze baby, because ndinoti kana ndakarara ndinorota unenge usimo mumba, unenge wabuda waenda somewhere. Paakandituka ndakavhunduka. That was the first time achindituka nichiona matrue colors ake. Nerimwe zuva ndakaroteswa mukoma, ndakaona vamwe banguru vangu vakashaika. Banguru vangu ava mukoma vainge vari muprofita but wenguo tsvuku. Pandakavaona ndakatoziva kutoti ndivo. Saka vainge vasingakwanisi kupinda mumba matainge tiri. Vakadanidzira vakati, mwanangu, ndatumwa kuti ndige ndichiuya kuzokuudza kuti pamba pano paugere uri kuzourawa chipo. Dongorera, tarisa pasi uone. Ndanga ndanzi ndinge ndichiuya kuzokutora ndikudzosere hako kuZimbabwe nekuti uri kuzofa. Mazuva ako ekuti unge uchizofa aswedera ava padhuze. Saka ivo vairatidza kuti vainge vasingakwanisi kupinda mumba matainge tiri nekuti mainge muine zvikwambo zvainge zvirimo. Saka vakanditi dongorera uone zviri kuitwa newaunoti murume wako. Mukomana pandakadongorera nepabalkoni ndo pandakabva ndachizoona kuti kwainge kuine macarport because aiva nemotikari dzakawanda. Saka aitova netwumacarport twekuti motikari dzake anodzipaka ikoko. Kwaiva nekamwe karoom. Saka ndaingofungidzira kuti room iyoyo maybe ndiye kuchengetera matools or something. Saka ndakabva ndachizoona kuti ainge arimo muroom imomo
mainge muine mapitbulls ainge arimo. Imbwa idzi dzainge dziri 4 kudaro mukoma ainge achitocheka maparts emunhu achidzikandira imbwa idzodzo. Ndopandakatanga kuchema ndikanzwa sekuru vangu vachiti hadzisi imbwa, ndo zvinhu zvake zvinomupa mari ende ari kuzokuuraya ende uchazovigwa usina mabody parts ako akakwana. Vision yakabva yachizochinja, ndikaona ndava kurwara zvisingaite, ndichinzi ndiri kutofanira kutoti ndige ndichitobviswa chibereko changu ndotoendeswa kuoperation naye T-man, ndotonoitwa operation. Zvekare pakuzofa kwangu ndakatoona vamwe dokta vachitotora matumbu angu achitoiswa muplastic bag. Ndikaziva kuti zvandainge ndaoneswa nabanguru vangu chainge chiri chokwadi. Kwamanashe mainge muri muna 2025 T-man akaita pati yebusiness rake, pakange paine varume vakawanda vainge vaine mari. Saka ndakazongonzwa umwe murume achitaura nezveumwe muSouth African musikana uyo waakachekeresa, akati akatanga aenda naye musikana iye kuSingapore. Pavakadzoka musikana uyo akazotanga kurwara nemakidneys akaendeswa kuoperation, akanzi ainge afira muoperation. Aitoseka murume iyeye uyo ainge akadhakwa achiti ainge achida kuti ange achizomuratidza T-man makidneys ake musikana iyeye because ainge atori mufiriji make. T-man kupindura kwaakaita akati she is not yet ready. Ndokubva atanga kuseka akati broiler rangu harisati ranyatsokukora. Brother Nash, ndakanzwa ropa rangu kutonhora. Havana kuziva kuti ndainge ndichiteerera. Ndipo pandakabva ndachizotiza, ndakapokonyoka usiku ihwohwo kwamanashe, ndikamhanya ndikatiza nemusango ndisina kana bhutsu kusvika ndasvika kumain road. Ndakabatsirwa noumwe mutyairi wetrack uyo akafamba achindishungurudza achirara neni, but chekuita painge pasitomborina. Ainge achiuya kuHarare kuzodhilivha. Ndakati zviri nani kubatsirwa hangu nemunhu uyu than kuti ndige ndichizoshandiswa pamhiko dzehurombwa naT-man, asi ndakatorerwa advantage. Iye zvino ndiri mumasvingo, asi ndinotyira vanasikana ava vanoda upenyu huri soft. Kune imwe mansion iri ku4ways uko mukomanashe yandakarota ndeyake. Mansion iyi yakazara nezvidhoma zvandakaona muzviroto zvangu. Ndiyo secret yangu iyo yandiinayo. When you post, please tell me and I will follow in the comment section. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Yo pakaipa. Hanzi kana uchida soft life, ngwarira soft life unoiwana, asi wacho anokupa soft life anokwanisa kunge akatoromba. Zvakangooma hazvo vedu we. Rikedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudaiso. Hanzi mukoma wangu muri sei? Ndauya pano ndiine confession yangu yandiinayo, hide my identity. Ndakamirira zuva rekuti ndige ndichizodzokera kuUK. Mukomanashi, inini ndiri kutya kuti ndinotadza kudzokera kuUK kwacho nekuti mweya waamai vangu hauna kuzorora mukomanashi nekuda kwezvandakaita. Ndakaenda kuUK muna 2021 ndichitsvaka upenyu. Ndakasiya amai vangu vari kumusha kwaMurewa. Amai vangu pandakabva muno muZimbabwe vainge vachitambura. Ndikati kwavari, mama, ndichakuchengetai kutambura kwose kwamunoita uye zvekare kwamainge muchiita patainge tichiri vana vadiki. Ndinokuziva ende ndichakuchengetai. Brother Nash, mwedzi wega wega ndaitumidzira $1,500 kuna amai vangu. Ndaishanda mashift ema 18 hours kuK kuti amai vangu vadye zvakanaka, vavake imba uye vapfeke zvakanaka. Asi chimwe chinhu chakazoitika mainge muri muna 2024, hanzvadzi dzaamai vangu vakatanga kuita godo. Vaiona amai vangu vachidya
chikafu chakanaka, uye zvekare imba yainge yavakwa yainge iri very modern. Ivo vainge vachiri mupoverty. Vakatanga kubvunza amai vangu kuti kokuda anoita basa rei ikoko, haasi kuita zveurombwa here. Muna December 2025 amai vangu vakatanga kurwara nemusoro zvisingaiti. Ndikavaendesa kuzvipatara zvinodhura, ndikatumidzira mari yekuti vaende kumaprivate hospital muHarare, asi hanzvadzi dzavo dzainge dzisingadi izvozvo, vachiti ivo nekuda kwekuti inini ndainge ndakaromba. Brother Nashi, musi weNew Year 2026 pane vamwe amainini vangu avo vakaenda kune imwe n'anga inotyisa kuchitungwiza. Vasvikako vakati mukoma wangu, vachireva amai vangu, vari kudya mari yemwana wavo vari vega, isusu tichifa nenzara. Tinoda kuti mwana iyeye ange achitambura, uye zvekare kana akaromba zvinhu zvake zvinofanira kuti zvinge zvichizomupandukira. Kunyange asina kuromba, kana akangotumidzira amai vake mari, ngazvizova sekunge ndiye anenge achekeresa amai vake. Mukoma Nashi, chavainge vasina kuziva amai ndechekuti hama dzavo dzainge dzakavavenga. Amai vangu vakaurawa nemapictures eremittance, maslip aya mareceipts eWorld Remit, ndiwo avo akaendeswa kun'anga andaitumira. Zvinonzi akabva achizonosungirirwa pahuku nhema, but riri jongwe reblack. Saka jongwe iri rainge rakasungirirwa mareceipts iwawo eWorld Remit, ndokubva rachizobayiwa jongwe iroro. Vakati kana akangotumidzira mari zvekare kuna amai vake, mari iyoyo ngaidye ropa raamai vake. Muna January muno 2026 ndakabva ndachizotumidzira mari kuti amai vangu vange vachitenga motikari diki, sezvo vainge vachigara vachingorwara. Ndikati amai, ndichavatengera motikari, totsvaka hedu driver anopota achishandisa motikari for in-drive, asi purpose yayo ndeyekuti inge ichizoendesa amai vangu kuchipatara. Handina kunge ndakaziva, mukoma Nashi, kuti ndo zvazvainge zvichazova. Musi chaiwo pavakanotora cash pamukuru, amai vangu vakabva vadonha vakafa nestroke. Mari iyoyo yandakavatumidzira ndiyo iri kunzi yainge iri mari yeurombwa. Pandakasvika kuzimu svondo rapfuura kuzoviga amai, ndakaona vana amai nini vaichema zvisingaite, vachiita sekunge vari kurwadziwa. But ndakaudzwa neumwe muzukuru, ndiye akandiudza chigemu chose chakatambwa, uye zvekare ndiri kutoona amai vangu. Brother Nashi, pazuva rekuvigwa kwaamai kuMemorial Park, ndakaswedera pedyo necoffin ndikazevezera zvandainge ndakanzi ndinge ndichitaura nemuzukuru. Ndikati, mai, kana kuri kunzi ihama dzenyu dzakakudyai, musazorora, munofanira kuti munge muchirwa navo. Uye inini handisirini ndakakuurayai nekuti handina kuromba. Kubva musi iwoyo hanzi kumba kwaamai nini kune jongwe rinochema mubedroom. Izvi zvakaitika kwemazuva mashomanana, zvichinzi mubedroom mavo mainge muine jongwe rainge richichema. Chava kundinetsa manje mukoma, kubva kuswera nezuro jongwe iri riri kuchema riri mubedroom mangu muno muhotel mandiri kugara. Saka handichazivi kuti ndakaitirwa go back to sender here, uye zvekare kana kuri kunzi igo back to sender, kusei go back to sender ichizouya kwandiri, nekuti handina chandakatadza. Apa muzukuru wekundiudza nyaya dzose idzi, chava kundityisa ndechekuti muzukuru akatondidzimira foni. Ndakaedza kutaura nemukadzi wake, zvikanzi havakabuda vakaenda kumazowe. Ndikati okay, ndiri kuuyako ikoko. Vakati madii mazongouya mushure mekunge mataura navo, because vakasiya vati munofanira kuzoya kuno kumataura navo, zvichireva kuti havasi kutoda kutoti ndige ndichisvika pamusha pavo. Saka handichazivi kuti muzukuru kundiudza nyaya yaakandiudza yekuti ana amai nini vakaenda kuchitungwiza uko kwavakazonochekeresa amai vangu, yainge iri nhau yekuti ininiwo ndige ndichitaura here nemutumbi waamai vangu vasati vavigwa, so that vange vachizondimukira inini. Ndiri kuona amai vangu vachindicheka vachiti, iwewe uri
ndakakura hwangu, saka vanenge vachindicheka nebanga vachiti ndafanana nehuku yadya mazai ayo. Please ndibatsireiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo vedu we. Yo pakaipa. Ini ndinoona sekunge rainge ritori dhiri ini rakarongwa nevanhu ava kuzoudzwa makazongoudzwa zvenyu nemuzukuru, but chokwadi chiripo ndechekuti muzukuru uyu akatokuudzai kuti munge muchikwanisa kuzoita chironda chekuti mushonga unozobatira pachiri, kutotaura kwamakaita muchizevezerana namai venyu. Maybe ndo dzainge dzitori mhiko idzodzo dzekuti munge muchizoita chironda chekuti mushonga unge uchizobatira pamuri. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makaviga chitupa changu. Zita rangu ndinonzi My Team uye zvekare ndine makore 42 years ekuberekwa. Ndiri munhu anotoremekedzwa chaizvo kuchechi uye ndinogara muno muHarare. Ndinotofamba ndichangotiwo ndinofamba neRange Rover uye zvekare ndichachinja ndichati imba yangu iri kuMount Pleasant uye zvekare nemurume wangu tiri maElders ekuchechi. Vanhu vatinoshandisa mukoma Nashe vanenge vari vana vezvikoro vanenge vachiri kuenda kuchikoro, vanenge vachiri vana vadiki. Vanhu vanotishandisa kuchechi seexample yekuti Mwari anosimudza munhu kubva muhuruva, because we used to be so poor. Chokwadi ndichocho chekuti tinotouraya vana ava vanenge vachiri kuenda kuchikoro uye zvekare we are business people. Takatangawo business, tatanga business zvinhu zvedu hazvina kuzofamba zvakanaka. Ndopatakabva tachizotanga kushanyira n'anga nemaprofita akasiyana. Takazobetserwa nomumwe muprofita uyo akati, ndikuona kuti muri vanhu vane mweya wejambwa nemunyama, asi ndikuda kuti ndige ndichikupai upfumi hwakawandisa. Upfumi hwamuri kuda hunotoda kuti munge muchizoshandisa ropa revana vanenge vasina vabereki. Zvichireva izvo kuti tinoshandisa ropa renherera. Brother Nashi Gutsinye wakandipa pfungwa dzakaipa, even though murume wangu ainge asingade. Murume wangu ndiye akatanga nekufamba achienda mudzin'anga. Inini ndakabva ndachizoenda kumberi kwake apo paainge ava kuti zvekuti tinoshandisa ropa renherera ndinoona sekunge zvisingaite mudzimai wangu. Ndakabva ndachizotora motikari yangu iyo yatainge tasara nayo yatainge tichida kuzoshandisa. Takaenda kune chimwe chikoro cheprimary muno muHarare, ndisingatauri hangu kuti kupi. Ndokubva ndachizoenda po pachikoro ipapo ndikamira pagedhi rechikoro kuma 1 PM vana vachibuda. Ndainge ndiine mushonga wandainge ndakapiwa wekuti ndaizoziva kuti mwana uyu inherera. Ndakaona umwe mukomana mudiki ainge aine makore 7 akange akapfeka hembe yainge yakatovharuka uniform yake uye zvekare shangu dzake dzechikoro dzainge dzapera, uye ndakatoona kutoti ainge ari mwana ainge achibva kumhuri inotamburwa. Ndakamushevedza ndikati, mwanangu huya pano ndikutengere zvokudya. Ndikamutengera fruit nemaputi ndikamubvunza. Ndikabva ndachizomudza kuti inini ndainge ndiri ngirozi yainge yatumwa naMwari. Akapinda mumotikari mangu achifara. Ndakabva ndachizoenda naye kuna muprofita uya. Brother Nashi, handidi kutaura zvakaitika ipapo, asi mwana uyu mukoma pakaipa. Mwana uyu akazofa mushure mekunge ndaita zvisina kunaka naye ndikashandisa ropa rake. Kubva musi iwoyo pandakazviita muna 2022 business redu rakabva ramuka nenzira inotyisa. Takabva tachizotanga kubatawo macontract uye zvekare tikabva tachizoextenda imba yedu kunoko kuMount Pleasant. Tikatenga dzimba kuDurban kuSouth Africa. Vanhu vekuchechi sezvandataura vanotishandisa sematestimony avo, asi iye zvino mukoma Nashi ndinoteverwa nezvipoko zvevana izvo zvatakashandisa kubva muna 2022. Usiku hwoga ndinomuka kuma 1 AM ndinenge ndichinzwa kuti mumba munenge muine vana vechikoro vanenge vachifamba vachiita noise mupassage, ende vamwe vacho vanenge vachitoimba. Kana ndikavhura
though ndinoona kuti mupassage munenge musina kana munhu. Dzimwe nguva kana kwabva mukunaya ndinotoona kutoti mupassage munenge makazara mafootprints emadhaga, uye zvekare kana pamubhedha pedu tinokwanisa kutonzwa izwi remwana anenge achiti, mama makati muchatitengera shangu, godziripi? Saka bhutsu idzi kana ndikadzitenga ndinofanira kuti ndinge ndichienda kunodzipa vanhu vanotambura. Ndiri kunyora izvi nekuti ndiri kuda kupa pfuma yose iyi kune vanhu vanotambura, kunyange zvikanzi kurasirira, asi kana ndikarasirira zviri nani ndisare hangu ndiri clean. Hanzi kana tikarasirira tichasara tiri pazero inini nemurume wangu. Saka kana kuine vanenge vachida pfuma yekurasirirwa, vanenge vachida kungoenjoyawo kwe2 kana kuti 3 years vobva vafa zvavo, ngavakupei mafone numbers avo. As long as munhu wacho ari muno muZimbabwe, tinoenda kune muprofita then ndokupai zvinhu zvacho izvo zvinotipa mari, isusu tosara zvedu tava free. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna amai Elder. Yo zvakangooma hazvo vedu wendi amai Elder avo vari kuda kurasirira urombwa hwavo. Strange things indeed they do happen in this world. Akomanaka zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Pakaipa. Tikedza tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Zita rangu ndinonzi Sister V aged 31. Ngomanashi ininiwo I am a nurse. Ndakadzidzira hunesi muno muHarare ndikawana basa pane imwe clinic inodhura zvisingaiti. It is a private clinic and vanhu vazhinji vanowanzokuyapo kuzorapwa vanhu vane mari dzavo, ma-government officials vaya vanowana mari yakawanda. Saka tinobhadharwa mari inoshamisa. Kunyange mamwe madoctors vanoshanda muhurumende havatombopiwe mari sei yatinopiwa. Ndichachinja hangu makore, ndichati mainge muri mugore ra2019 ndakaona chimwe chinhu chisinganzwisisike muICU. Pane mumwe murume ainge ari wechikuru but ainge atori muzvina business. His name I'll call him Mr. X. Ainge apinda mukoma. Mr. X vainge vaine mwedzi yakati one day vachingorwara, asi ndakati ndakavatarisa ndaiona kuti munhu uyu kurwara kwaari kuita munhu aikwanisa kutopora, uye zvekare vaipota vachitaka kuvhumuka. Munhu ari mukoma naime aipota achitovhumuka. Umwe usiku kuma 3 am ndakapinda muICU ndisina kugogodza. Ndakabva ndachizowana medical director wedu neumwe murume vainge vakapfeka magarments kuita sekunge maprofita enguo tsvuku. Vainge vakaradzika tsvimbo dzavo pachipfuva chaMr. X ende vainge vaine hari yavainge vakagadzira pakati pemakumbo aMr. X. Muhari umu maita sekunge mainge muine nyoka yainge irimo. Dr. S vakanditarisa ende vakati, Sister V, chibva matongopinda munomu, musabuda kusvika tapedza zvatiri kuita. Vakaita mhiko dzavo mukomanashi dzechivanhu. Vapedza kuita mhiko idzodzo ndopavakabva vachizonditora vakaenda neni kuofisi kwavo uko kwavakanyorongedza machira nehari. Vakanditi garai pasi Sister V. Ndakagara pasi ndichidedera nekutya. Ndopavakabva vachizondiudza kuti tinoita mari nekuda kwekuti ivo vanoshandisa mapatients avo anenge auya. Vakati saMr. X munhu ane mari, saka munhu ane mari kuti ange achipedzera mari yake muchipatara hunge arwara. Vakati asi Mr. X nguva yavo yekufa yainge yava kutoda kutokwana because vainge vachida kuzoshandisa ropa ravo Mr. X hanzi mune rimwe business. Saka pachipatara apa mukoma panongouya vanhu vane mari zvekuti vanhu ivavo kakurwara kavanoita per month munhu anokwanisa kuuya otombopiwa mubhedha kwe3-4 days. Apa panodhura kugara 3 days unenge waburitsa mari yakawanda zvekuma 2000 even 3000 US dollars. Mari dzatinopiwa tinopiwa mari dzakawanda, asi izvi ndo zvandakaona zvichiitwa
naDr S neumwe wavo. Saka ndakangonyarara, handina munhu wandakaudza. Inini hangu ndiri kuda kuti ndige ndichibuda muno muZimbabwe ndoenda hangu ndonoshanda kana kuUK. Ndakatya brother Nashi zvandakaona. Do you know kuti ndakazopiwa mari? Ndakapiwa $50,000 yavakangogadzika patafura after Mr X vashaika. Vakange vapiwa mari nemukadzi waMr X, hamene kuti yenge iri mari yei. Dr S vakandichevedza muofisi mavo vakaisa $50,000 patafura vakati iyi ndeyako kuti unyarare, kana ukakonfesa unokwanisa kuzofa. But even though ndakatora mari iyi, but chivi hachivigwi. Dzimwe nguva ndinorota ndizive kuti ava mahallucination here. Ndinorota mapatients mamwe avo akashaikiramo muchipatara vachiuya kwandiri vachiti sister tibetserei because tine kunzvimbo kwatiri uko kwatiri kurwadziwa. Iko zvinozvi ndinotya kana kurara. Ndinotonwa sleeping tablets on a daily basis and I know kuti it is not good kuti ndirambe ndichingonwa mapiritsi iwawo. Bedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi pachipatara ipapo panongouya mbinga, asi mbinga idzi dzinoshandisirwa miko nemishonga kuti vagare vachingorwara. Nezvirwere zvevanhu zviya zvinonzi zvirwere zvevanhu vane mari zvinodhura kurapisa futi. Pakaipa.